anotaura tinode nguva yenyu kana yasvika mune zvekubvunza kuti mukandoita yenyu musangano watoshata ine munozosvika nguva yekubvunzawo kana maakuzibvunzai zvichikuitwa kunoko hazvisati zvazvomunhu wese tarisai mundoone zviri kudini. Baba wemundu wemufuru ari baba shangu mwese very much sashangu mwapinda itsvene bhutu adzimova masokisi mumai mukamukiudare muchiziva kuti muchadofembwa uyai nemasendozi muchatikachidza masarire sokisa wabvaite 10 masokisi next time munoya nemazvimasenduru semari kuona masokisi zvaita masokisi kuno nesokisi no hazvina basa mukubasa kwese ndoti ngezvekubasa tinoshingirira achinanda akamisa achinanda handiti ndo idzinza ari kumirana nababa vayo kuti ava ndo vari kumira sababa baba munhu wemurandakadzi wenyu tati baba munhu ari kutaurwa nezvake murandakadzi wenyu nauya sakisa kuti kutaura muchizingaarekwe pane paabudira pane zvakaitika pamba pakapiswe mhazi right haana pamunhu paabudira ndizvo haana mukaende mberi kwavo ndikuvakuparika mukeererai nomusikazwisisi motange kubvunza uno tinonga taizoshona here kudini nekuti munozobva munopokana hekuti wange wadhaivha iwewe saka apa iopening yaitwa wazokweya umweni kuti toda kuripirwa tezvara nemupango ndiani daira kwai wadhonze umweni unoda kuripirwa tezvara nemupango ndiani ndiumakweya kuti uyai ndikuripirei ngekunge mwaona zvakaitika pane zvakanga zvaitika zvaitika ndakaenda kwana sekuru kwacho pane kutaurirana kwetakaita tataurirana ndo zvakazoita kuti tisvike kuno mutende ndaa yenyu kuona kuripa kuna avo tinotenda baba ndigarewo panjira apa sori apatyise pakanaka maningi handisi kukukumai baba daizei zita remwana wenyu mwana wangu ana zvitsitsi mwana wepaharamu akashakirwa mari
We divide Savior, guide the motion. We learn Savior, motion. Savior, try. Yes. Yes. Pilot and Savior, guide the motion. We learn motion. Baba ndisirewo dhora apa mutaure kutaura kwenyu kuchema kwenyu ndiende mberi nemi. Hapana anayo ere tofano. Chero Maria mina. Andina kana seva. Apana ni dhora ere adaro tiite zviro zvinofamba tinova tinova yakatsinzika vaone dhora rakatsinzika. Kumbirawo mugweta wasabhuku umwe chete anotenda kushandidzana neni wendinotuma zvekuita ichizotibatsira. Ndinokumbirawo munda. Sorry dare, ndinokumbirawo kuti ndikupei mafuta angu mukati mwemaoko enyu kuitira pane zvinenge zvichinetsa nekuzodai ndizokona kukunda. Andizwawo. Ndichakutaurirai zvekuzoita kuti kana zvikadai munodai sekuita sekuti wendinofamba naye haapo. Tinotenda. Pane ere mwana wedzinza unobarwa nemufi uyu? Kuti mwana wenyu wedzinza. Mwana wa unoberekwa na hata zangu. Uripo. Uripo. Mauya. Tichinge tapedza, muchinge mwapedza kuteerera kurudzwa zvamuri kuda, muchinge mwapedza muchataura zvinhu zvenyu zvaiti chinge ndati zvaita idzi zvichinge zvapera, imimi mafuta enda kutodzana ndi muchazobata sora. Kuti nawe ikone kutodzana. Takuenda pachikamu chekuti tuone kusimudza mweya wedu, kuone kutaura zvaunoda pamunhu. Tiri kuwirirana baba. Hanoone gakawa kana kutaura kusiri kuone kuronga kuri pana. Munonditendera kupa iniko yangu. Munonditendera. Pane ere asiri wechina mati? Mwana kana kuti ndibafa ndibaba. Ndibaba. Kwa mudi baba na. Ayanga.
kude mwana apa. Hapana mwana Mwana ndio. Chirikaito ndiri vana tishi. Hapana anobarwa naye. Mbarwa naye. Vari kuti hausi kukwanisa kuita zvifori. Saka zvachipinda. Ndosaka tiyachipinda. Gara ipo. Dzoka inini wacho avo vacho ngadzoka. Munobarwa naye. Kubata hamukwanisi zve. Ndochingorita. Baba munobata. Munobata maoko. Will save your guidance motion. We are itenzi mutumwa Gabrona. Yes. With the save your guidance motion. Ndinokumbira baba chokwadi umberi pedare bam. Yes, ndiri kukumbira ukuru wenyu uchene unoera. Baba, ndinzwe baba sekundizo kwamunita mazuwa ose. Zona makanizwa baba wangu ndinokumbira simba rinu baba. Yes, ndiri kukumbira ukuru wenyu baba ndiri kudana mwana wenyu baba. Hata ure baba zvingadai kumutambuza mukati moupenyu mukati mekurarama. Yes. Chose chakamuika baba ndochanda kukumbira pano. Ndiri kukumbira mbiri yenyu Jehovha. Sakana zvichinge zvabuda baba ndimwe munokona kutaura neni. Baba ndimwe munokona kutaura neni. Ndikupa unanga. Hamuna chemunotaura. Tazwanani? Chichakupai kuti taura. Alright. Ndichange ndichitaura neni mwese. Zvakazvanaka. Bata. Benar-benar. Belum sebentar apa? Dulu. Apa ya? Ini bambira mari baba. Benar-benar. Dulu tahu Kangani ndichiuya kupe kwako ndichitaura ngezvaunofanira kuita. Baba muri kupikisa pakutaura kudaro. Mati handisi kupikisa asi ndiri kutaura pakurota. Nauye ndinoda kutaura ndichikupai baba, ndichitaura ndichimisikidza chimiro chiri apa, ndichiti mutiite zvinhu izvi muzviteedze ngenzira kwazvo. Ndinopiwa izvo ndi baba zvichizi kana zvinhu izvi mukatadza kuzviteera ngenzira kwayo ngegwara kwayo mukasazviteedza upenyu ndo huchakuwa. Sorry handina kuuya kuti muparare. Izvozvo.
zvine tsitsi nerudo kuti murarame. Asi ndinoda kuti muteedze mukone kuyamurika. Anoteerera nani mufi aripi? Baba munondionera muranda rume? Handi baba. Ndinoda kuti mumupe tinondizwa. Baba muchinge mwapuwe mombe mbiri, imba yangu inoda kugadzirwa. Zvinhu zvamungazviita. Makazviita here? Mombe imwe chete munoishandisa pazvinhu zvangu. Mwandizwa here? Modzokazve mwavira zviri sababa. Mwandizwa? Nakuberei unomupa iwe mucheka. Nakundibara. Mwandizwa? Baba, muchinge mwapuwe mombe dzangu dzenyu dzemunochengeta imbiri. Mwandizwa? Dzenyu dzemunochengeta ingani? Imbiri. Ndino urombo mukasateerera kutaura kwangu. Mwandizwa here baba? Dzenyu dzemunochengeta sekundibara kwamwakaita. Ndikurwadza kwandinoita ingani? Ndinokumbirawo mundiendere paimba yangu pendakaradzikwa nemuranda. Muchenese muranda runo. Nditaure zvendinoda kutaura nemuranda runo. Mushure mekunge aita kutaura kwangu. Ndinobvumirana baba? Ndinobvumirana. Ndichokubvunza ngani kuti? Ndinoda kubvunza apa. Mwana ndoti komwana. Ndaida kubvunza kuti ndakakanganise kudini kwamuri. Ndozvandiri kubvunza. Maurayire ndakamuita ngekuti ndiri kundozwa kuti mombe mbiri apa mombe 3. Ndiri kuzwa kuti ndakamuuraya sei. Yes. Wait a moment. Baba, ndinotaura nemi chidzoka kwamuri murandatu muri pakunditadzira kwakaita pakusvika kufura kwangu. Wongu chakandiwinga asi murandatu muri. Baba mune kundirowa kwamakaita. Chikutendera. Kurowa kwemaoko kuchayana here kana kuti kurowa kwekuti munhu afe? Mune kurowa kwemaoko chekutanga. Tirikutenderana here? Tirikutenderana here? Kurowana nguva imwe taindorowana ndisingazivi kuti. Aiwa, tirikutenderana here? Kurowana vanhu munongorowana handiti. Zvakanaka baba, ndinotaura ndichichema pamusoro pemurandarume. Ndakarohwa zvakandikuwadzisa mukati mwenyama dzangu, chikawa chifo mukati mwemuviri wangu. Unonzwa baba? Zvose zvakazondivinga zvakazouyawo, asi ndine kuchema nemurandarume. Wazvizwa here? Ndiri kuzvizwa. Vanhu vandirowa ndikakwarire mukati ndozvakandiuraya. Ndo waibvunza uri kuzvizwa izvo. Unobvunza kuti watotaura taura bvunza. Nekutaura ineni baba. Taura ineni. Ndaimbobvunza munhu wandiri naye apa ndiani? Ndini murandakadzi wako. Ani anowa sisi. Baba, handina chekutaura chakawanda. Handina nguva yekutaura yakawanda mukati medare. Kutaura kwangu ndokwendiroda kuti kuzadziswe. Baba, mune kutenda nekuzadzisa kutaura kwangu here?
Ndinokutenda but ndinonyatsa kuzwisisa apa ngekuti nyaya dzekuti pane zvendingadai ndichiziya zvekuuraya ndo zvendandisi kuziya, asi kana zviri zvekurowana nguva imweni munorowana zvekuti umwe warwadziwa umwe haana kurwadziwa. Zvakanaka baba, mukataurirwazve zvimwe zvinhu zvingataurika paurombwa hugadai kunongedzwa murandarume wangu. Mwandizwa here baba? Handina kuromba. Mwandizwa here baba? Mungataurirwa chinhu ichi, asi ngekuda kwekuti murandarume uyu kundirowa ndo chandinochema pamberi pake. Asi taurai baba. mubvunzo wangu uti inini kuzosvika mushaike muri kuti kwai pane chakazonditorawo zvakazonditorawo hazvo, asi kurohwa ndo kwendakaita. Chifo chekurohwa kwandakaita namanje ndokuchema kwangu pamberi pako murandarume. Zvingataurika zvose zvaungadai kutaurwa kuti chakati nechakati ngezvaka. Mwandizwa here baba? Ndikuzwa ari mati tinotenderwa kubvunza izvozvo pane nditotonga satsitsi ndedzi yangu iyi ungatadze kuziva ndizive kuti shosho nditsitsi here tsitsi unofanira kundiziva, unofanira kuziva vese vakafa ichisiya kana haisiya kana nake. Inini mungandiziva here zita rangu ndiri anani ari tsitsi. Baba munondiramba here? Handirapi. Baba munondiramba here? Handirapi. Hamuna chokwadi nekutenda nekutaura kwangu here? Handirapi. Ndirwe nemi. Handirapi. Asi ndo magondere nyika kuti kana ari hajwa dzitsitsi vanaitezana ine. Baba kana musina kugonda pakutaura kwangu, ini mwana wenyu ndichamira nemwi, ndicharwa nemwi, ndichasunungura murandarume uyu. Baba, teererai kutaura kwangu, teererai kutaura kwangu, muite kutaura kwangu, mushenese murandarume uyu sekuzvininivisa kwaanoita pakurwa neni kwaakaita. Ndinotenderwa here kubvunza. Inini ndichiziya mudzimai wangu pane ane mvura here pari kumbirwa mvura pana. Inini ndichiziya mudzimai wangu ndine ana endakabereka nawo, ana Aitwa. Ndine firstborn yake iri muno, asi haasi kukwanise kuti ataure. Ndaikumbire kuti mutaure, ndine mwana wenyu wendinaye munomu. Firstborn yenyu yemakatanga uri muno mwana iye. Zvakare ndina tezvara ndinawo muno. Ese ndina natezvara nana baba, but hapana kukwanise kuti ndiziye kuti chaizvo ndezvipi. Ndine firstborn yaifanira kudaidzira nyange dai ungakanganwa mwana hainawo, asi firstborn yake unofanira kudaidzira nhengi uri papi ngekuti wakagara naye nguva refu, asi haasi kukwanise kudaidzira. Zvakare tezvara hacho haasi kukwanise kuti ataure. Baba handisi kurambirana naso. Ndo zvandaida kuti zvibude but nditape. Ngatimbopedzera ndozosumuka ndogara apo. Handisati tapedza kutaura.
Mali. Tapedza kutaura. Tapedza kutaura. Baba, mtabe. Pane Kugutsikana here kana kuti hauna abuda akataura zvaari kuda Kugutsikana here kana musina motaura kuti hamuna totangira tisapedza time because iwe ndakambokutaurira baba kuti iwe ndoona mukadzi arunetsani ungauya ukatitsangamire ndinoda kuti mundibatsirewo ndoda kuti mukadzi wangu abude paina anasekuru ataure zvaro ndo zvataita basi abuda ataura wazvizwa here zvataura Utape handisi kufokana nazvo. ndati wazvizwa here zvataura mukadzi wako kuti ari kuda wazvizwa here Ndazvizwa asi ndaikumbira kupindura. Utape chinondinetsa ngechekuti ndine mwana uyu uri ndine mwana wake first born wanga ari murume unowa une murume watobuda une murume wanga ari ndo paakashai patakazobva ari kuende kuchipatara Chipinge echigara nemwana iye haasaita dzekuzisiya kuti mwana wangu uri papi 1 2 baba aya anoteedzana mukuberekwa kwawo nasekuru aya but abvunza zita rawo kuti ndinozi ani kana iwe uchiti ndiwe tsitsi ko inini ndiri ani haana kupindura. Hapana munhu asikaziva paanoita ndakagara raini yeseta atinayo. so andinoona tsukupaone zvakana ameno ana sekuru pazvona sekuru inini zvandaura ngezvekudai zvataurwa ndichiremba izvo handitenderani nazvo. Sei ndisikatenderani nazvo? Uyu mufundi uteerera naye pane mukoma ari apa pozera uyu asi pakashaike mufi ndakanda ndambata pamaoko enyu haana kutaura ngezvangu saka ndotaura kuti Utape pamari yemuinayo iri kwenyonga imbogara tozona kuswate izvi tatofamba ira zvina kana basa because hatifungi kuti tingati tobhadhare Chiremba pamari nani Kugutsikana because ndingabvise mari $300 yefundo endesa mangwana kusazvozonendesa mangwana Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,